Zita rangu Mrs Jane Nososo. Ndakabatwa cancer 2022. Ndakaenda before paranya musi wa 8 September. Ndakaenda kuudiswa musi wa 16 September 2022. Muri yeZimbabwe ndokumbira kubatsirwa. Ini ndine cancer ndakabatwa. Totadza kurara, kudya, kufamba. Handichakwanisi kana kushandira mhuri. Hapana kana chimwe chandichakwanisa kuita. Saka ini ndotokumbira kubatsirwa kuti ndirapwewo cancer yandinayo. Zita rangu ndinofamba. Tine chikumbiro chikuru kwamuri mhuri yeZimbabwe. Ndobatsirwa nemari inosvika $400 yekuti tirapiswe mai. Tiri wana 5. Tinogara papurazi, hatina kwatinowana mari. Tinoraramawo nemari icho kana kutomirira mvura yanaya. Mvura ikasanaya hapana kwatinowana mari. Saka tati chikumbiro rubatsiro rwekuti baba wariko asi wakura. Zvawakura awandi mhai. Taitomirirawo kubva kuna mai. Tamirira kubva kuna mai. Mai ndiwo avo vakurwara. Asi saka izvozvo havachakwanisi kushanda. Saka tati chikumbiro kubatsirwa. Vanenge vachida kubatsirai une mari vanokuisirai panhamba dzipi? 078 95 25 865. Dzinonyora kuti paeco cash. Dzinobudisa kuti Joyce Nososo. Saka vanhu vanokwanisa kungoisa paeco cash handiti? Alright. Mukatitaurirawo kuti dambudziko iri rakatanga sei? Kakatanga kari kabundu here? Vakatanga kunzwa musoro here? Kana kuti mukangoti explainirwa ipapa? Dambudziko rakatanga iri tsanga yemudziso. Vachimbondorapwa muchiwana, vachimbobhadharawo zvihukuwo zvine zvingorobhamba. Vachienda wobva watomborapwa zvinhu zvatombopera. Zvapera tobva tagara kukwanisa zvakaita gore. Tagara gore tobva tangobuda. Chabuda tobva tanga dziso robva ratanga kutoita ronda. Pangoita maronda. Aita maronda tobva randobuda kudai. Tobva chandorembera. Kwachakarembera kuti asi kwacho pangu ine maronda. Zvapangu ine maronda obva tobva tambogara tindofamba tindodini richitobleed. Obva waendwasa kubva wanzi endai kuparenyatwa. Waenda kuparenyatwa ndopa wakasvika obva watorwa maresults. Wanzi maresults obva wanzi cancer. Wanzi cancer ndopa wakanzi munozodzoka. Vachingoenda vachidzoka. Pawakazoenda ndopa wakazondooparetwa musi wa 8 September. Gore ripi? 2020 anga 2022 ndopa wakaenda obva wazoparetwa dziso. Waoparetwa wabva ikoko obva wanzi munondodresswa everyday kuchipatara chepedyo nemi. Vachindodresswa. Saka isusu tatoti chironda chakutodini chakutopora. Ndopa chakabva chatotanga kubudisa bundu apa. Tobva tangoti pamwe bundu. Patakatanga riri bundu kusvika chingoti bundu chimbotowa chichirambopera chichitowa chirambopera svika chazotokura daso svika dambudziko razotokura svika tichingoti pamwe zvichadini zvichapera. Okay. Saka ndirini pachakanyatsotanga kari kapa kakatanga kari iri tsanga ndirini pamakazoti? Pazvakanyatsotanga ndi 2022. Ndopazvakatanga. Ukazondopa wa 2022 mamuri munani muna June, July, August, September ndopa wakazoendoparenyatwa. Okay, alright. Asi tsanga kurarama kwese vanga vasina tsanga mudziso? Vaitonyatsotoona zvakanaka? Vaitonyatsotoona. Zvakangotanga ingori tsanga. Kangoita kabundu vachitomborapwa itopera. Ndopa zvakatotangira ipapo.